paka Lupane zvakare sorry Lupane nangoti ningodarika neko fafaizai nyaya yekulupane pane mukadzi mukoma KB akaroorwa ndobva aita mwana wake 1 aita mwana wake 1 ndokubvagara ndokuye pamabereki vake ndokubvagara ndokugara zvokuti vanhu vakawanda vakafungira kuti amene chichakuitika kumwana uyu zvakungogara ari pamba vamwe vana vadiki vachiroorwa vachienda ndokubva azoroorwa kuroorwa kwake aite pasi kunoshamisa ndokubvisirwa inonzi mari gauro cash nkumbuleza shelede shakoro masereni mari dinyero imariko yakabviswa pakabviswa mari baba isabeo mariko tinongobvisa churu chimwe chiri kuti tipinde mu10,000 businessmen vakuru ndobvatora mukadzi but akatorwa achinzi ndakamboroora mukadzi wangu achibva afa zvose tinoteswa tiite zvese kuti yatonzwisisa ndobva atorwa mwana auye pamba ndobva chata wow white wedding apa munhu akamboroorwa ndobva adzoka pamba ndokuzotorwa achiroorwa mukoma KB asiwa kumba kwavo achinzi arikuda kuperekedzwa ndobva aendeswa kumba kwemurume aendeswa kumba 1 2 3 4 zuva rechi15 mukadzi paagere paya akuchidzira kuti handichaone bhati zvandiri kunzwa ndinongonzwa singenyunyuka kuti nhunzi dzikutendera pandiri but handisi kuzoona vanhu vakutomuona vanotoona ari pakati penhunzi dzakawanda vanhu vanenge vachimuona ainzwa kuti nhunzi dziri kutendera pandiri but asingadzioni vanhu vakatoguma kuti titoona pauri pane nhunzi tinoona pauri pane nhunzi kusvikira manje akuita kuti munhu muchena akupedzera akuita mavara marorodza kuti nhunzi dze dziri kuita sei dziri kutomuruma mwana ndotava kungochema kufambisa vashaya basa mwana achibva afa afa kudaro murume achibva ati inini hanguwana baba munonditenderere ndakasai ndambogara nomukadzi uyu but munonditenderere kuti tifambedzane pamwe chete tichitsvaka kuti chakonzeresa chii rufu rwomudzimai wangu aita akachema soitira kuti akomana mari yandakabvisa chiroora munhu wedu ndakamuroora nchimuda so pane vanhu vaitaura mashoko ekuti hakuna munhu anoroorwa maroorerwo aya akamboroorwa akanoita mumwe musha woita mwana wodzoka oroorwa maroorerwo akaita so zvinoda vasikana izvi vanhu vanenge vachitaura hako akaroorwa nofunga ndodambudziko pamwe murume wacho businessman uyu ashandisa mudzimai ndo mari aishandisa kusvikira murume zvapinda munzeve akati aiwa ngatifambei ndokubva vaenda vanzi toda kuti tifambe pamwe chete mukatsvaga venyu ndotsvaga vangu tikatsvaga venyu tinoda vanhu kana kudarika kana 5 svika tawana anzi chatiri kuda kana tisati tawana munhu akakonzeresa zvinhu izvi hatisi kuzomira mari ndinayo vana tezvino akatomboti mari yekumkwasha tasati tambopedza kana kutoidya tinokuti kana kutobvisa imwe yedu tichifamba tichitsvaga chaita sei chakakonza zvikanzi kwete kana yapera ichakuudzai ndokutaka kufamba kusvikira amai vazoti ndaudzwa kuti kune munhu ariko anogona kubatsira ndobva vatora munhu uyoyo ndobva vaenda pamba vaendapo zvikanzi unganidze veukama vese veukama vachibva vaungana veukama vaungana vakambounganidzwa chete zvikanzi tanga tichikuda kuti muungane pano saka tese tiri kukumira tikabva panapa tobva taenda kupi kuguva tikaenda kuguva todzoka asi patiri kuenda kuguva tiri kukumbira kuti mumwe nemumwe ngaataure mashoko ake achiti iwe nhengi kuungana kwatauya panapa takakuchema kare asi kuya kwataita panapa toda kuziva kuti wakadyiwa nani wakaurawa nani chii chakakonzera kuti ufe nekuti wanga usikade kufa mubatsiri ndiye akatoenda kuLupane atoti munhu hama yese yauya panapa ngaitaure yega kuti tiri kukumbira kuti tizive kuti chakakukonzeresa chii nekuti wanga usikade kufa zvikanzi ndozvandakachida kuhama chete munhu wese ngaite sei ngataure munhu wese ataura mumwoyo make hapana inzi chema musachema ingotaura mumwe muise munhu ari kunamata ende hapana anotaura zvinonzwikwa nemumwe ingotaura wega tikaita kana 10 minutes zvedu takutobva pano ndobva vaita izvozvo vachibva apa vabva ipapo hapana kuita 30 minutes vamwe vana vachibva zvikanzi mambodarika here nekuguva kwenyu ende munoona pane mombe dziripo zvatiri kuita vari kunosvika vari kunoona dutu rinoiswa pamusoro rese here madhaga atopera ese aya nemombe dzichitunga nenyanga dzichifukura nemakumbo mombe inotosengira tuchira nemakumbo kudewo yes information dzichichera dzakutopinda mukati muguva dziri mombe
apo zichitunga na mkoma KB dzanga dzakawanda sei mombe dzatosvika kuma 6 but mombe dzaipinda mudungu muguwa imombe dzehama ihama 1 imombe dzinobva pamba 1 dzobva pamba 1 hama 1 anove Bamunini womusikana uyu nokuti musikana uyu baba vake chaiwo vakafa anova ndiwo baba vakamira vachitikana vana vachirorwa paine zvikaranga zvinoita ndo vanomira uye zve vanorombera zvikaranga ndo vane mombe dzaita zvinhu but tikatarisa kumba kunogara kwakavigwa munhu asikana uyu nekumba kwababa ava kunotoda kana kuti 7 kilometers asi mombe dzakawanikwa nguva diki shinzi mombe dziripo kunotarisa mombe kuda kulandisa Bamunini aish Bamunini ati mombe dzangu kwezi fundira vakomana muri kuziva kuti mombe dziri kupi zvikanzi mukomana izvo atouya pano achiti ndibatsireyo nyanga ndakagara ndichifudza mombe nguva diki diki handida kuona mombe ende ndazama kutenderera padhuze asi kuoneka ine nzvimbo yandachifudzira mombe yakachena ine minda ka hadzisombooneka kuti mombe dziri kupi kana mabhera ari kurira hapana zvikanzi mombe dziri kupi yes zvikanzi uyai kuno uyai mutine mombe bauya kuzotina mombe andidika mukomana uyu anova mufudzi wemombe akaperekedzwa nemwana wababa varidze mombe idzi vachingosvika vekuti vatore mombe mukoma KB mombe ndikutaka kudzingirira mukomana nowe mushandi achidonha pasi mombe haina zvaikamuita yakabva yamusiya mwana anove ndiwe mwana wemuridzi wemombe ndikutaka kudzingirirwa nemombe achidonha pasi ndikutaka kutsikwa nemombe pema kutsikwa mwana wandiri kutaura mukoma KB mwana wandiri kutaura atori muhospital maakaadmitwa ende ari kunzi akachikuka mbavhu dzinosvika 4 kana ari mavanga mumusoro nokumaziso akazara mavanga muviri wese toita sei mombe tochibva sei baba vacho pachavo vakutya kuenda pamombe ndobva wanyarara mombe dzakarara dziri kudanga vanhu varipo kuseni wanike mombe hapachisina dzese mombe dzese hapachisina right mombe hapachisina mombe dzanzi dzasvika kuwanike ndobva wagara after 2 days pamba pababa ava ndobva pawanikwa paine anditi vamwe vanoti mukoma KB munhu akafa anopfekedzwa hembe dzake uyezve pamusoro pekofini rake vane jira ranoita sei ravanoisa pamusoro ipapa ndidika yes after 3 days hembe dzakanga dzakavigwa mufi pamwe chete nejira riya zvakaonekwa zvakaiswa padhoo rebedroom rababa asi kuno kukumba kuguva mombe hadzina kuchera kusvika pakofini dzakangochera maybe kana kuti 1 meter kubva pamusoro ndo padzikagomera asi zvakaonekwa zviripo baba vaivaya kuti vachiuya manje vachiudze vamwe ndokugara dzimwe 2 days nezvinhu zviri pai zviri padhoo havachadi kupinda mubedroom vakurara muimba imwe mukadzi akati ndozvinhu zvamunofanira kuti muudze vamwe izvo kuti chii chiri kuitika baba vachisvika kumba zvikanzi ndiri kukumbira ndikuudzei ndiri kuona sekuti hembe dzatinenge takaviga nadzo mufi ndo dziri kuoneka kumba kwangu asi ndiri kumbira timbwira tinoona kuti zvakamira sei veukama vakati akuna hatinde vashoma nokuti nyaya takaitanga pamwe chete handiiti zvikanzi hatiendi tisina mubatsiri wedu ndokufundira zvakaita mubatsiri zvikanzi ngadzoke ndobva svika ipapo vanhu vese mudzimota ndokuenda vachinosvika ipapo zvikanzi ngatitarisei tese munhu wese anga aripo ndikungoti ndidzo hembe kusanganisira amai vemwana zvikanzi ndidzo hembe dzemwana wangu idzi dzakavigwa nadzo ndidzo hembe dzemwana wangu dzakavigwa nadzo idzi so vamwe vangaoda kubvunza kuti asi chii chiri kumboitika kuti mombe dzenyu ndo dzikawanikwa dziri muguva mwana wenyu akatsikwa nemombe zvari muhospital iko zvimwe zvinhu zvatakurwa zvaisiwa pamba penyu asi guva harina kuchirwa kusvika pane chii pane kofini chii chiri kukonzera baba pangoda kuti vangodavira kudai so baba totanga kutodonha pasi vadonha pasi kudaro iko zvinozve munhu akutoita senge munhu akutoita sei akutorwara nenjere but kurwara kwaruta nenjere ari kutaura zvemwana uyu vari kuti kudini zvakamboitika here inini ndine vana vangu vandakadzidzisa handina kana mwana akaroorwa mwana asina kumboenda kuchikoro zvakakwana mwana akaroorwa akadzoka pamba ndioroorwa sesizve ndo zvakakutora baba vachirwara nenjere saka iko zvino zvevanhu veukama nemubatsiri akabva ati ndiri kukupai mazuva ekusiya hembe dziri okwedzi ndini ndichaustora hembe idzodzo dzodzokera kupi musikamboenda kwamambo mukumbira kwamambo kuti tiri kukumbira kuti tivhure chii muguva tidzorere zvinhu zvanga zvirimo kana vatenda kana pane zvinoda kubhadharwa zvobhadharwa asi hazvisi kuperera apa baba vachaita zviri right kana vaita zviri right mubva mauya navo so ndo pairi izvo zvehembe dziri pamba pemunhu dziri pamba pabamudiki vanova ndo vakadzi ndo baba vakasara pamba zvikaranga nekuroorwa kwevanhu uye zviri kutoroorwa kwatiwa mwana iwo ndo baba vakagara pachigaro
Murikuti baba mudiki vari kutaura mashoko ekuti kudini? Vangu vana inini ndakavadzidzisa zvinodarika vana ava. Asi handina mwana akaroorwa sezvo. Izvozvo. Uyu mwana anambona chikoro zvinoshamisira kana form 4 haana kupedza. Ende akatomitiswa akaenda kumurume akadzoka. Nhasi uno ndianoroorwa mari yakadaizvo. Zvakamboitika kupi? Uchata. Chichocho. Saka zviri pachena izvo. Zviri pachena izvo. Kuti abandiki ava ndiwo vane chekuita nerufu rwemwana. Ya, Zimbabwe vedare. Inzwa imunzwe. Ilupane zvekare. Kanyemba naBhozho. Endi ndabva ndabuda ziya nenyaya yekulupani. Yamai avo vanoita chipfambi chinonyadzisa kuita madhiri nemwanasikana wavo. Baba avo ngavasiyane namai avo, chinyararire varege kutonga vega. Ndinonzi Blafidza Mufaro Mapazure. Ndiri kuno kukobulawayo. Ndimutsoka chadhogodha mimba yebere Bhozhongora nematela ese ari kobulawayo. Po! Rikiti vu! Tiripo